Tinora zitara Jesu kukunda mwese rino zata wekudenga rino fata wepasi zeta rino kunda zeta rino kunda mwese hakuna jeri mwezeta kana moyo wosua hakuna jeri mwezeta kana moyo wofara zeta rino kunda mwese zeta rino kunda mwese. Venceva zora uranye sokora kana kamurese pase koti wanuwe sengari tene uya unoda uya unoda tumasoko pako monebelikana baba wadika iwo walikudaiza uya unoda uya unoda nasi uya pia pamusimu wazarurirwa Jesu ndiye nzira yedeko uya unoda uya unoda tumasoko pako monebelikana baba wadika walikudaiza uya unoda uya unoda nawe wilaide uya unoda tewirangeizwi uya unoda upenyo narini uya unoda tumasoko pako monebelikana baba wadika iwo walikudaiza uya unoda onga sununguke mochite mariri Posmangu maropa unga kuri mere chitema riri posmangu ropa unesima rino shamisa muropa renye Seba rino shabisa mumaro propao enyenye unga sunungu kemu kuchiwariri posimba mumaro propao
kuchena riposimba muropa kunese sema rinoshamisa muropa kunese sema rinoshamisa muropa enyenye muno da kucheneswa sechero riposimba mubaropa mawara sambangeropa riposimba muropa kunese sema rinoshamisa muropa enyenye kunese sema rinoshamisa muropa enyenye nunoda here kumusandira riposimba mubaropa unoda kuyimbane kukuza riposimba muropa amakunese sema rinoshamisa muropa enyenye sema rinoshamisa muropa enyenye unoda kumusandira riposimba mubaropa unoda kuyibane kukuza riposimba muropa kunese rinoshamisa muropa enyenye kunese rinoshamisa mumaropa enyenye. Kwaso kwa muri mose vadiwa hama munashe toda kutenda Jehovha nechipo cheupenyu wavatipa kuti tikoverane pamwe chete kubva mukati meshoko rawo. Ngativhare maziso edu tinamate tisati tapinda mukati mokuverenga. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinotenda nechipo cheupenyu, tinokumbira kuti muburukirewo pakati pedu. Jehovha mutaure nesu, tinoda kunzwa izwi renyu, tinoda kuona chiso chenyu, tinoda kuziva kuda kwenyu zvamunotarisira kuti tiite panguva yakaita saiyoyi. Munotitaurira mushoko renyu kuti vana vaIsaka vaiziva nguva nezvaifanirwa kuitwa neIsraeri panguva yega yega. Tiite iwo tive vana vaIsaka. Muzita raIshe Jesu tanamata nekutenda zvino nokusingaperi. Amen. Toda kutenda Jehovha mukati menguva ino vana vaMwari, tichipinda mukati meshoko raJehovha. Bhaibheri rinotitaurira kubva mukati mebhuku raLuke chapter 21. Chapter yaLuka 21 inotaura pamusoro pekuguma kwenyika uye zvakare pamusoro pekuparadzwa kweguta reJerusaremu. Jesu anotaura nevadzidzi vachikurukura pamusoro pechimiro cheguta reJerusaremu. Jesu otaurira vadzidzi mashoko akavakanga matemukanwa achiti iye guta reJerusarema pamwe chete netemberi zvose zvanga zvichaparadzwa. Zvakavakanga matemukanwa vakada kunzwisisa
kuti vawane mutundu uzere pamusoro penyaya yakanga yaparurwa naJesu. Saka nekuda kwaizvozvo Jesu anopinda mukati mekutsanangudza pamusoro pekuparadzwa kweJerusarema uye nemagumo enyika. Tikasvika pavhesi 25 muchapta iyoyo anotaura pano achiti chimwe chezvinhu zvicharatidza kunopera kwenguva. Zviratidzo zvichavapo pazuva napamwedzi napanyeredzi napanyika urombo hwavanhu, vachikanganiswa nokutinhira kwegungwa namafungu. Vanhu vachapera nokutya nokutarira zvinowira nyika, nokuti masimba okudenga achadengenyeka. Jesu anotaura panapa kuti takuvavarira kunopinda mukupetwa kwenhoroondo yepasi rino. Pachava nezviitiko zvichawira nyika nenzira dzakadaro dzokuti zvichaisa kutya kukuru kwazvo mukati mehana dzedu sevanhu, nekuti kunenge kuchiitika zvisina kumboitika, kuchionekwa chisionekwi umhandara hwamai. Zvikanzi vanhu vachabatwa nekutya kukuru kwazvo. Rechirungu roti men's hearts will fail them for fear. Nemamwe mazwi panenge paine maheart attack nekutya kukuru nemibvunzo isina mhinduro. Zvikanzi ndo zvichange zvakaita zviitiko zvemazuva ekupedzisira. Chimwe chezvinhu zvinenge zviripo kutya, nekuda kwekuti zvinenge zvichiitika zvinenge zvisina dudziro kana mhinduro, kana kuti zvisingakwanisi kugadziriswa pakuziva nokukwanisa kwepfungwa dzevanhu. Saka isu tichirarama mumazuva ekupedzisira akaita saiwo ano, zvinotarisirwa kwatiri mukati meshoko raMwari. Shoko raMwari rotitaurira pano mapisarema 46. Regai ndiiverenge vadikani takateerera. Mapisarema 46 inotanga ichiti, Mwari ndiye utiziro hwedu nesimba redu, ndiye mubatsiri ari pedyo panguva dzokumanikidzwa. Saka hatingatyi, kunyange nyika ikashanduka uye kunyange makomo akabviswa akaiswa mukati mamakungwa, kunyange mvura zhinji yawo ikatinhira nokumutswa, kunyange makomo akadedera nokupupuma kwawo, rwizi rwuripo rune hova dzinofadza guta raJehovha, iyo nzvimbo tsvene yetebhanekari dzokumusoro-soro. Mwari ari mukati maro, haringazungunuswi. Mwari acharibatsira kana utonga hwotsvuka. Vahedheni vakaita bope, ushe hwakazungunuswa. Akataura nezwi rake, nyika ikanyauka. Vhesi 7 yobva yati, Jehovha wehondo anesu, Mwari waJakobho inhare yedu. Uyai muone mabasa aJehovha, zvishamiso zvaakaita panyika. Anogumisa kurwa kusvikira pakuguma kwenyika. Anovhuna uta nokuvhuna pfumo. Unopisa ngoro dzokurwa nomoto. Nyararai muzive kuti ndini Mwari. Ndichava mukuru pakati pavahedheni, ndichava mukuru panyika. Jehovha wehondo anesu, Mwari waJakobho inhare yedu. Kana kuti pisarema iri rinotitaurira pamusoro pekuvimba naJehovha mukati muupenyu hwedu, panguva dzokuti zvinhu zvinenge zvakaita sandukuminya, zvinhu zvakaita mabiribobi kubhiridha kwamadhongi, zvinhu pazvinenge zviri muchimiro chokuti zvinenge zviri manyamamire nerongo, pazvinenge zvisina kumira zvakanaka. Zvanzi ngatizive kuti Jehovha anesu. Munyori wepisarema panapa anotanga mavhesi 3 okutanga achititaurira pamusoro zvatingagone kufungidzira zvingagone kuvhiringika mukati mekurarama kwatinoita. Obva ati panapa, isu hatingatyi kunyange nyika ikashanduka, uye kunyange makomo akabviswa akaiswa mukati mamakungwa. Situation iri, chimiro chemutaurwa panapa ndeche total chaos, chekuti chero nyika ikaita kudengenyika kwokuti
inoshanduka pachezvayo. Panga pasina gomo pofuma paane gomo. Zvikanzi panga paine gomo rofuma radzurwa richinokandwa pakati pegungwa. Zvikanzi kunyange zvakadaro zvikaitika, kunyange mvura zhinji, makomo achiwira mukati megungwa, otrigger mawaves anobuda mukati megungwa achitinhira akananga kunyika. Zvikanzi kunyange mvura zhinji ikatinhira nokutsamwa nokumutswa, kunyange makomo akadedera nokupupuma kwawo. Situation iri kutaurwa panapa isituation yekuti paita chaos isingakwanisi kutsanangurika nemashoko okuti panga pasina makomo pave nemakomo, panga paine makomo adzurwa akakandwa mukati menyanza. Iyo nyanza ichibva yadenwa nekuda kwezvawira mukati mayo, vapaita tsunami iri kuenda kunyika, painonorovera kumahombekombe kwegungwa yonorovera pamakomo odederawo achiriko kunyika. Zvikanzi kunyange zvakadaro zvikaitika, isu hatingatyi, nekuda kwekuti Jehovha ndiyo nhare yedu nenzvimbo yeutiziro hwedu. Vana vaMwari, munyori panapa ari kutipa chimiro chinotyisa, chinovhundutsa, asi panguva imwe chete achitinongedzera kuna Jehovha. Obva ataura pisarema iri vanoritarisa nekudzidza pamusoro paro vanotaura kuti rinoratidza kuti rakanyorwa panguva yamambo Hezekaya. Panguva yaHezekaya ndonguva yakavingwa Jerusarema richikombwa naSenakeribhi mambo weAsiria achida kuti apaze nekuparadza guta reJerusarema. Guta parakakombwa, nyaya iyi tinoiona semuenzaniso kuna Isaiah kubva pachapter 36 chapter 37 ndo panopiwa tsanangudzo iyoyi. Muchapter 36 Senakeribhi anotuma nhume yake anonzi Rabhushake anoenda aine hondo yevaAsiria vonokomba guta reJerusarema. Mukati meguta ndoma mine vanhu veJudha, mina mambo Hezekaya, manga mino zvakare muprofita Isaiah. Zvikanzi naSenakeribhi, chaunovimba nacho chii iwe Hezekaya? Unonyinda nei? Ndiri kukutaurira kuti surrender unconditionally, ndokuti guta ndisariparadze. Zvaunoda kuita zvemanyawizi ndokubva apiwa list yekuti tarira madzimambo ese andakaparadza. Vanotaura vanoti kwakapazwa maguta anodarika 40. Mambo weAsiria akanangana neJerusarema achienda kunorwisa Jerusarema. Zvikanzi iwewe chaunofunga kuti vamwe vese ava vanga vasina vaMwari here, vanga vasinganamati here, vanga vasina here vaMwari waifanirwa kuvachengeta. Asi Hezekaya anoendesa shoko kuna Jehovha oti honai tsamba ine mashoko atumirwa, mashoko ekumhura, mashoko okuzvidza. Saka panguva iyoyo munyori wepisarema anoti isu hatingatyi nokuti Jehovha unesu. Kunyange mambo weAsiria achityiwa, achityisa, achizivikanwa nokurwa kunotyisa, isu hatingatyi, kwete nokuti haatyisi, asi nekuti watinaye mukuru kudarika mauto eAsiria. Saka tiri kuona situation yechaos iri kuitika munyika dzakatenderedza Israeri, nyika dzakatenderedza even mukati menyika yeIsraeri. Maguta angaitwa murakatira pachigadzirwa nekukurwa kudariro rokuti Jerusarema inyatsa kupukutwa nekubviswa pachiso chenyika. Saka kwese uko apedza Senakeribhi atarisana neguta reJerusarema. Saka kwese kune kuchema, kune kuungudza mativi ose, kune kufiwa, hakuna kumira zvakanaka. Ndo pari kupiwa mienzaniso yemakomo ari kukandwa mumakungwa zvisina kumboitika zvanga zviri kuitika panguva iyi. Patiri kupiwa chimiro chakadai, tinobva taenda pavhesi ya4 yobva yati rwizi rwuripo rune hova dzinofadza guta raJehovha, iyo nzvimbo tsvene yetabhenakari dzokumusoro-soro. Zvikanzi Mwari ari mukati maro. Patiri kuona mafungu namakomo achibviswa, pari kuita sekuti tiri kuratidzwa movie
muvhi kuri kurwiwa kunzoko asi tobva tabva kune zvese zviri kuitika nekuchema nekuungudza topiwa imwe situation yevanhu vari kutodya zvavo, tingati vari kutoita picnic, vakatodekara zvavo, vamwe vakarara namanhede mumumvuri, vamwe vari kuita sei. Zvonzi idzi hondo dzamuri kuona dziri kutoitika pedyo padhuze nevanhu ava. Saka pari kutiratidza situation isina kujairika yokuti chii chiri kuitika pano. Haasi mafungu ari mukati meguta rejerusarema. Mukati mejerusarema hamuna mafungu aya, hamuna kukanganiswa uku. Zvikanzi munotori nehova dzinoyerera hadzo zvakanaka-naka, dzichiita irrigate, dzichidiridzira, dzichiita sei, serwizi rwatinoona pana Genesis 2 vhesi ya 10, ruchidiridzira mukati memunda weEden. Zvikanzi pane rwizi rwenyasha, nyasha dzinoyerera, kunyange mukati menguva dzinotyisa nokuvhundutsa. Pane rwizi rwenyasha runodiridzira vanhu vaMwari, runoyerera nekuvadekadza panguva yekuti kune mafungu akakomberedza, kune mafungu nokutinhira nokutyisa kukuru kwazvo. Zvikanzi nokuti Jehovha ari mukati meguta reJerusarema, kunze kune mafungu evaAsiria, kunze kune makomo ari kubviswa ehumwe umambo hwaisafungirwa kuti umambo hwakati nehwakati hungabviswa, asi zvainga zvichigoborwa naSenakeribhi, zvainga zvisingafungidziriki. Zvikanzi zvichiitika zvese izvi, Mwari anga akavhumbamira vanhu vake mukati meguta reJerusarema. Zvikanzi Mwari ari mukati maro acharibatsira kana utonga hwotsvuka. Kana uchiverenga nyaya yemaitikiro azvakaita, kunonzi vakavhundutswa kwemazuva akawanda, asi pane usiku humwe chete hwavakaenda kunorara, chifumi chemangwana bope rakanga risisipo, nokuti vakamuka vaAsiria vaitwa gatakata, pasisina chero akamira akatarisana neguta reJerusarema. Mauto aSenakeribhi haana kumuka mangwanani iwayo. Zvikanzi panapa neshoko raMwari, Mwari ari mukati maro mukati meguta reJerusarema, Mwari acharibatsira kana utonga hwotsvuka. Saka kuchema kunogona kuvepo usiku hwose, asi rufaro runouya mangwanani. Pane rufaro rwokuti vanhu veJerusarema vakamuka vachikatyamara nekushama nezvakanga zvaitwa naJehovha, nekuparadzwa kwanga kwaitwa uto remaAsiria. Mudikani hama, handizivi kuti iwe masvingo ako akombwa nei, handizivi kuti mereji yako yakombwa nehondo dzakaita sei, handizivi kuti vana vako vari muchimiro chakaita sei, asi shoko raMwari riri kutitaurira kuti isu hatingatyi chero zvakaita sei zvikaitika mukati meupenyu hwedu, nekuti Mwari watinonamata ndiMwari mupenyu. Hondo dzevaAsiria dzingauya, Satani angakomba musha wako, Satani angakomba chero mabasa unobata namaoko ako, Satani angaedza kurwisa nekuti bvuta kubva muchanza cherupone chaJehovha Mwari mupenyu. Zvikanzi asi hatingatyi, kunyange kuchema kungavepo mukati meusiku, rufaro runouya mangwanani. Zvikanzi vhesi ya 6, vahedheni vakaita bope, ushe hwakazungunuswa. VaAsiria vakanga vatyisa nyika dzakawanda, vadzivhundutsa nekuda kwekurwa kwavo, nekuda kwehondo dzavakanga vachiita. Zvikanzi ushe huzhinji hwakavhundutswa nekuda kwemabasa aiitwa nevaAsiria, kana kuti nekuda kwehondo dzairwiwa nevaAsiria. Zvikanzi asi Jehovha wehondo anesu, Mwari waJakobho inhare yedu. Hatina kumwe kwatinokwanisa kutizira kunze kwekuenda koga kuna Jehovha. Zvikanzi vhesi ya 8, uye henyu kani muone mabasa aJehovha, zvishamiso zvaakaita panyika. Vanhu vachidaidzana pamasvingo eguta reJerusarema, vachitarira vachiona hukatakata hwevarume, mauto, masoja, mhare, ndebvu dzakatarira mudenga kudarizvi. Havana kumuka mangwanani nekuda kwekuti Jehovha akanga apfuura nemukati memusasa wavo, vachirwisa guta raMwari, vana vaJehovha. Zvikanzi uyai zvenyu muone zvishamiso. Hazvina mhosva kuti uri kusangana nenguva dzakaoma dzakadii,
nenyasha dzaMwari. Rimwe ramazuva uchakoka kuti uyai henyu muone zvandaitirwa naJehovha, zvandaitirwa naMwari mupenyu. Zvikanzi anogumisa kurwa kusvikira pakuguma kwenyika. Anovhuna uta nokuvhuna pfumo. Anopisa ngoro dzokurwa nomoto. Zvombo zvehondo zvaityiwa. Ngoro dzehondo idzi ndo anga akaita kunga matenga mazuva ano aya, kana kuti tingati ndege dzokurwa nadzo dzinotyiwa dzinotyisa. Ndo zvazvakaita zviri kutaurwa panapa, zvombo zvanga zvina mambo weAsiria. Zvikanzi zvavhunwa zvose zvaparadzwa nokupiswa nomoto, zvashaya basa, nokuti Jehovha anga akarinda vanhu vake, akarinda guta raJehovha. Zvikanzi nyararai muzive kuti ndini Mwari, ndichava mukuru pakati pavahedheni, ndichava mukuru panyika. Jehovha, nekuda kwezvakaitwa naMwari zokutonhodzwa kwaSenakeribhi pamasvingo eJerusarema, inyaya yakatyisa, ikanzikwa kunyika dziri kure, kuti uya mambo anga achityisa, hondo yanga yachityisa, yamiswa naMwari waIsraeri. Vanhu vakatya, vakarumbidza zita raJehovha kunyangwe nevahedheni. Vadikani hama, patinonamatira kuti Mwari vapindire mukati muupenyu hwedu nekutirwira, ngazvinangane nekuti zita raJehovha rikudzwe. Rwiyo urwu kana kuti pisarema iri ipisarema rakashandiswa panguva dzakawanda, semuenzaniso rakamboshandiswa nemumwe anonzi Charles Wesley, mumwe wevatangi vesangano reMethodist, panguva yakaitika inonzi the Great London Earthquake. Pakaita kudengenyeka kukuru kwenyika muLondon. Vanhu vakatiza vachinopinda mukati mechechi, nevamwe vanga vasingaendi kuchechi vakanoti piti kupinda mukati mesangano. Ipapo Charles ndopa akasimuka akaparidza achibva papisarema iri. Iri pisarema raifarirwawo zvikuru kwazvo nemurume uya watinoziva saMartin Luther panguva yaitwa Reformation mukati menyika yeEurope. Manga muine zvakawanda zvakaitika zvaityisa, zvaivhundutsa, kwaifiwa kuchiitika zvakawanda. Asi Martin Luther aiwana kusimbiswa pakutenda kuti Jehovha ndiye utiziro hwedu, ndiyo simba redu, uye ndiye nhare yedu. Mukati menguva yatiri kurarama tinotya nekuda kwehondo dzinoitika mukati mepasi rino. Tinovhunduka nekuda kwemamiriro eupfumi hwenyika. Tinovhunduka nekuda matenda eurwere ari kutekeshera mukati mepasi nenzira dzisina kumboitika. Asi shoko raMwari riri kuti ngatizivei kuti tine mufudzi, tine murindi, tine muchengeti anochengeta nekuvhumbamira Israeri yake. Bhaibheri robva rataura panapa, tichienda kunopeta mukati mebhuku ravaFiripi chapter 4 vhesi ya4 kusvika pana 7 inoti panapa, farai munashe nguva dzose, ndinopamidzazve farai. Unyoro hwenyu ngahuzivikanwe navanhu vose, Ishe ari pedyo. Vhesi 6, musafunganya pamusoro pechinhu, asi pazvinhu zvose mikumbiro yenyu ngaiziviswe Mwari nokunyengetera nokukumbira pamwe chete nokuvonga. Zvino rugare rwaMwari runopfuura kunzwisisa kwose rucharinda mwoyo yenyu nemifungo yenyu muna Kristu Jesu. Zvikanzi farai munashe nguva dzose, ndinopamidzazve farai. Apa paainyora Pauro anga aitova mutirongo, asi anga ari kufunga pamusoro pevanhu vanga vari kunze vasiri muubatwa. Akati ndapota farai munashe nguva dzose, ndinopamidzazve farai. Zvikanzi musafunganya, asi kuti kana paine zvinetso zviri mukati meupenyu ngatizvizivise kuna Jehovha neminyengetero. Ndinorangarira imwe nguva ndiri munyika yePhilippines pachiitika kudengenyeka kwenyika. Vanhu vari kumanya nokutiza nokutya. Imwe shamwari yangu anobva kunyika yeEthiopia tanga tichidzidza tiri tose akangonyora paFacebook, ndokunyora akati praise the Lord, the earth is shaking again. Chinhu chekuti ndakati well, yeah,
chisina kujairika. Akangodaidzira akati praise the Lord. The earth akangonyora akati praise the Lord. Mwari ngaakudzwe, nyika iri kudengenyeka zvakare. Zvikanzi naPauro panapa, kunyange pachiita kudengenyeka, kunyange pachiita zvakaita sei mukati muupenyu hwedu, zvikanzi farai munashe, kwete dzimwe dzenguva kana kuti nguva zhinji, asi zvanzi nguva dzose. Ndinopamidzazve, in case you missed it, Pauro anoti ndinopamidzazve, farai. Musafunganya pamusoro pechinhu, asi pazvinhu zvose ngatizvizivise kuna Mwari, tichinyengetera nekukumbira kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Panguva ino yokuti pane kufunganya nekudedera nekutya nekuda kwezviri kuitika nekuda kwedenda raputira nyika yose, panonzi panapa Mwari vanokwanisa kutipa rugare runopfuura kunzwisisa kwose. Ndobedzi kunge taita kuvimba sekwaIsaya, kuvimba naMwari sekuvimba kwaHezekaya, kwekuti kwose ndudzi dzose dzimwe dziri kudedera nekunkwenda nekutya, asi Hezekaya anga ari mukati merudekaro. Kwete nekuti zvanga zvisingatyisi, asi nekuda kwokuti aiziva Mwari anga ari kurutivi rwake. Zvikanzi kana taziva Mwari wedu, anotipa rugare nerudekaro rusinganzwisisiki. Ndokusaka kunyange Senakeribhi akabvunza akati, unombovimba nei Hezekaya? Unofunga here kuti vamwe vanhu vese ava dzimwe ndudzi dzandakapaza dzese idzi dzanga dzisinganamati, iwewe Mwari wako bedzi ndiye abva azotyisa zvokuti anomisa mauto angu apa? Hezekaya asiri akapindura, denga ndo rakazopindura. Vadikani hama, hongu tinonzwa zvinovhundutsa nekutyisa, tinoona mifananidzo yezvinovhundutsa nekutyisa, asi munamato wangu ndewekuti panguva yakadai isu nemhuri dzedu dai tingawanika tiri pavhesi ya7 yevaFiripi chapter 4 inobva yati, zvino rugare rwaMwari runopfuura kunzwisisa kwose rucharinda mwoyo yenyu nemifungo yenyu muna Kristu Jesu. Zvikanzi rugare runopfuura kunzwisisa, hazvitsananguriki kuti munhu anodekara sei panguva yakadai. Zvikanzi rugare rwaShe ngarurinde mwoyo yenyu, ngarurinde nemisha yenyu, ngarurinde kunyange nenyika yedu yeZimbabwe, ngarurinde neAfrica yose. Tinonamatira nepasi rose tenderere, tinonamatira kunyange nevari kuchema nevarasikirwa nevadiwa wavo. Tinovanamatirira kuti Mwari avanyaradze nekuvapa rugare rusingakwanisi kutsanangurwa chero nenzira ipi. Ngatinamatei. Jehovha muri kumusoro kudenga, mbiri nerukudzo tinounza kwamuri Ishe nokuti makafanira kurumbidzwa. Tinotenda nokuti munosvinurira kuchengeta vana venyu. Tinonamata Ishe tichikumbira kuti mutipewo ukama nemi nekuvimba nemi, sezvakaitwa namambo Hezekaya, sezvakaitwa namuprofita Isaya. Hondo payakanga ichityisa yakavakomba, vakavimba nezita renyu. Nesuwo panguva yakadai tipei kuvimba nemi. Tanamata Ishe nokutenda tichikumbira muzita raIshe wedu Jesu Kristu rinogara nokusingaperi. Amen. Ndinoda rimire motora rakapenyera vatsvene rakaita vadenga nekushinga mudambudzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Abrahama wakapfawisa Pauro wamupa simba redenga simba makapa Elijah harichiporere nasi rakapenyesa Mozisi rapachopo rukuriro tenzitondera nyikare mutipenyi tititsva apotomupanyi moyo tidire